Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Tine chinhu chimwe chekuita kana tine dambudziko, chinova kunamata nekuvimba Mwari. Mabatiro anoita pfungwa dzako nemanzwiro ako, nekuti pfungwa dzako dzinokanganisa sei utano hwako. Chekutanga, ngatitaurei nepfungwa nekushushikana. Munoziva here kuti unogona kunetsekana nemafungiro aunoita. Munoti aiwa, ndiwo mamiriro angu, aiwa, inzira yaunofunga nayo nezvemamiriro ako. Uye Mwari vatipa mhinduro yakapusa, ndinoreva mhinduro yakapusisisa kudambudziko rese, uye zvinotorera vakawanda vedu nguva yakareba kuti tizvidzidze. J. Arthur Rank, mutungamiri wechirungu, akafunga kuita zuva rimwe rekufunga zvinomunetsa. Saka akasarudzwa chitatu. Kunyangwe chii chaitika kuti anetseke kana kutsamwa, kana chaimurwadzisa, achinyora pasi ochiisa mubhokisi razvinomunetsa ozochifunga nazvacho musi wechitatu. Chinomunakidza ndechekuti pari pechitatu paakavhura bhokisi rake akaona zvinhu zvakawanda zvanga zvamunetsa svondo rapfuura, zvanga zvatogadzirika mumazuva anga apfuura, zvanga asina chinangwa kuti anetseke. Mubatsiri wangu wekutonga ari pano, uye pandaipora kubva mukuvhiyiwa kwechiuno ndakamuti ndipe mazuva 30 runhare rusingarire, ndisingawani boka remaemail kunze kwekunge pane chinhu chakakosha. Saka haana kumbonyanya kundinetsa kakawanda. Pandange ndapera ndikati wakaita basa rakanaka. Iye akati munoziva zvandakawana? Zvinhu zvizhinji zvinozvigadzirisa, uye zvingashamisa. Zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kungozvigadzirisa. Kana tikangorega kugara chingonetsekana pamusoro pazvo, hazvireva kuti ndiri kuti musashande. Kutaura chokwadi ndichirevesa, dzimwe nguva titombope Mwari nguva yekuti atange kushanda. Tinenge takangozara-zara padambudziko. Saka itai zvese zviri kunetsa pazuva rimwe, munozoona kuti pamunozosvika nenge usina kana zvinotombokunetsa. Munoziva kazhinji nezvandinodaidza musangano wekuti uya kuna Jesu. Chii ichocho? Ndopaunouya kuna Jesu. Munoti tinofanira kuva nemusangano nokuti ndakavhiringika uye ndinoda rumwe ruzivo. Ndakapedza makore mazhinji muupenyu hwangu ndichishushikana, ndichisungirirwa, ndichitemwa nemusoro nezvimwe zvinhu ana chiremba vakandudza kuti kushushikana ndaizokwanisa kupenga. Ndakafunga kuti aiwa, ndiweyo uri kundinetsa. Ndimi muri kuita kuti ndishushikane muchindiudza kuti ndiri kushushikana. Ndandakadaro nokuti mai vangu vaive nedambudziko repfungwa. Ndaisada kunzwa izwi rinoti kushushikana nokuti ndandakarifananidza nekusagona kurarama upenyu. Uye ini ndaisazokwanisa kuva dambudziko repfungwa. Uyezve pakupedzisira, kuburikidza muurefu wedzidzo nekunzwisisa, ndakaona kuti kushushikana kunokonzerwa nezvinhu zvakawandisa. Paive nezvinhu zvizhinji zvandaisaita mushe senge kunetseka. Kuchiedza kuchinja vanhu, haukwanisa kuchinja vanhu. Mwari ndiye ega anochinja vanhu. Kana uchifunga kuti ucharora munhu vachinja kana wavarora, iwe muka uzive zviri kuitika usati watomboti ndinoda. Nekuti ndinokuvimbisai kuti vane dzimwe tsika dzakashata dzausati wamboona kusvikira vagara mushe. Zviri sei izvi? Ndaisatomboziva pandakaroora Dave kuti aitamba gorufu. Ndaisatomboziva nekuti akanga akatarisana neni, uye ndakafunga kuti ndonzira yashaita upenyu hwangu hwose. Handei, muri kundinzwa here usiku huno? Munozati hani munhu inopera nguva yakareba sei? Chokwadi chakabva tatanga kubuda.
Nerimwe zuva takanga tine mhuri yese kupera kwevhiki. Iye akati, ini ndakabatikana ndichinetseka nekugadzira zvinhu mumba. Iye akati, ndichambobuda kuenda kupaka kunorova mabhora eshegi. Chii chinonzi bhora reshegi? Chinhu chinoitwa nevatambi vegorofu pavanotora mabhegi emabhora egorofu vobuda vana marova rimwe nerimwe nerimwe nerimwe. Ndaisaziva kuti utambe gorofu musi umwe unofanira kunge wakadzidzira 6 mazuva apfuura. Ini ndaisazvinzwisisa, asi tiri pano makore 40 apfuura Dave achiri ngotamba gorofu. Uye nguva dzose paanobuda achinotamba zvakaipa anozofanira kubuda achienda kuti awanise kugadzirisa pane zvaakatadza. Zvinobva zvaita kunge chinhu chinosekesa izvezvi nokuti anobva ati ndoziva kuti chii chandakatadza. Ndobva ndati ai bva panapa iwe. Sezvo ndandine musangano wangu wekuuya kuna Jesu ndichiedza kuda kuona kuti ndezvipi zvaindinetsa. Hande nditarisei vamwe venyu vanonzwa zvakaipa dzimwe nguva kuti ndinana chiremba ndoenda kuva chiremba pandinoda, ndine mishonga yandinotora, asi ndakaona kuti pane zvinhu zvizhinji zvausingakwanisa kutorera mushonga. Haugone kurapa maitiro akashata. Handei haugone kurapa kushungurudzika, kuvenga, kutsamwa, chigumbu nezvimwe zvese. Mwari chete ndiye anogadzisa zvinhu izvi. Saka ndakatanga kuzvidza chokwadi. Izvi ndezvimwe zvinhu zvandakanyora pasi. Sezvo ndanga ndina musangano wangu wekuuya kuna Jesu, ndakagamuchira pfungwa dzakareruka dzisingashungurudzi kubva kwaari, kuchinja urongwa hwangu, uye ndichisiya nguva shoma kuti ndisagume ndichimhanya kubva pane chimwe chichienda nechimwe. Zvino hamuchazvida izvi. Zvinoonai ndiri munhu asingade kupedza nguva. Saka ndoda kukupai 45 minutes, 35 minutes. Anondibatsira angakudzei. Ndine chinhu ichi chinenge saka chanogadzirwa musoro. Ndobva ndaenda kunoita chimwe chinhu. Handidi kurumidza kusvika, handidi kunonoka kusvika. Uye ari kuedza nepese paanogona kushanda panguva idzi munoziva kuti akwanise kuzvigona. Uye ndadzidza munoziva zvino kutombouraya kugara mumotikari ndongofema tisati ndaenda kune rimwe basa. Dzimwe nguva zvakatonaka. Chimwe chinhu chandakadzidza kubva musangano yekuuya kuna Jesu, kutora nguva kuti ndiite zvinhu zvandinoda pane kungogara ndichingoshanda nguva dzose. Nekuti nyange ukashanda zvakareba sei, pachatongogara pane rimwe basa rinofanirwa kuitwa. Chimwe chinhu iva nechirongwa, usatsama kana chirongwa changu chikakanganiswa nechikonzero chakanaka. Yerera nazvo. Ita sarudzo dziri nani pane zvaunodya. Ndoita sarudzo dzakanaka pane zvandinodya. Uye ndoita sarudzo yakanaka pane zvandinodya uye nezvandinoisa mumuviri. Nekuti ndiyo ichaona kuti ndinoshanda sei. Hausi kuzorarama nemachipisi uye nemaswiti ba zvine shuga nekafeini wofunga kuti uchava nesimba rekunzwa zvakanaka. Ndiregerere hazvishande. Imwa mvura yakawanda uye yakachena. Vangani venyu vasinganwe mvura yakakwana? Konei handifanire mvura. Mwari anogara achiifarira. Ndo chimwe chechinhu chakatipa timwe. Uye zvatinoita kukanganisa nekuzadza makemikari. Ndakadzidza kugara ndichivata ndowana sere. Zvino ndowana maawa mapfungwa amwe ekurara usiku. Usaedza kugara uchifadza munhu wese nguva dzose. Iti aiwa paunenge uchida. Vangani venyu vanodya chikafu chakawandisa chisiri icho, vasinganwe mvura yakakwana, musingawani kurara kwakakwana. Zvino hatifaniri kunetseka tichiedza kusanangura kuti ndei makaneta.
sei tichifunga kuti tinogona kuwana zvisiri izvo uye towana nemedziso yakanaka? Zvino ichi chokwadi hakusi kuti haugone kudya zvinotapira kana kusadya zvaunoda, asi haugone kurarama nezvinhu izvi. Zvakadaro, handisi kuzopinda mushoko reutano. Ngatidzokerei kune zvimwe zvinhu pano. Vanhu nhasi vanonetsekana neuremu uye nechimiro chavo chemuviri. Tinoda zvese zvakaonda. Tinoda karunhare keiPhone kakaonda. Kunyangwe runhare runofanira rwakaonda, kana iPad inofanira kunge yakaonda. Zvinenge zvakatoonda ndo zvatinenge tichoda. Handizive iwe, asi ina handifunge kunge Eva anga akaondoroka zvekuti aisatonanamuka. Ndofunga kuti ainge aine kanyama pamabhonzo repamuviri pake. Chinhu chega Adam chaisiva imen, asi pakangoona Eva akangoti oh man. Munoziva katsikana nenhongo dzemuviri dzausingade. Vamwe venyu munofanira kugutsikana nezvidya zvenyu. Munofanira kugutsikana nezvigumo zvirefu. Chinhu chingoripo ndechekuti kana usingafarira makumbo ako usapfeke zvipfupi. Izvi hazvina kuoma. Kana usingafarira tsoka dzako usapfeke mapatapata. Ini ndine tsoka dzakanaka. Hongu ndinadzo tsoka dzangu dzakatonaka. Ndine zvigumo zvidiki netunzwara tudiki twandogara ndakangopenda nguva nenguva. Saka ndomaratidza. Noziva kana usingafarira zvidya zvako, zviwandise. Tema mudiwa, tema ndiro ruvara. Amen. Uye izvi ndizvo zvaunoita. Unopfeka bhurugwa rinobata woisa hembe refu. Zvoita kuti utarisike seuri mutete. Hapana munhu anogona kumisa kuchembera. Ndakazovaudza pamagwaro angu ndikati hongu hama, noziva kuti munogona kuwandisa chero chii. Asi munguva diki vana vazotenda kuti pamakore angu handina kana kuunyana. Saka ngatimbomirei kuwandisa kuchembera kwangu kadiki. Tobva taita ndichembere zvidiki pamabhuku angu. Mwanakomana wangu akandipa chikwangwani pakisimusi. Tenzi ndibatsira bvuma singagadziriswe neSpa. Munoziva tinofanira kutarisa zviya zvandinoti makakatanwa emuupenyu hwedu. Dzidzai kuziva kana mave kupinda mumakakatanwa, modzidza kuzorora muchiri kuda. Pandinonyora dzimwe nguva ndinopinda mazviri ndogona kutogara kumaawa nemaawa akawandisa. Chiremba wangu nemurapi wangu vese vakati usaite izvo, simuka kwapera 45 kusvika awa, wofamba-famba kwechinguva, wozvitambanudza, wombozorora apo neapo, wobuda panze kwekanguva, uye ndinozvinzwa ndikarega. Ndinenge ndakagara ipapo ndiri mazviri, musana uchirwadza, mutsipa uchirwadza, musoro wotema, asi ndapinda mazviri handichatambozvinzwa. Pana ari kuziva zvandiri kutaura here? Ndinofara kuti ndiri munhu anotsungirira, asi munoziva dzimwe nguva ndinotsungirira, kunyatsotsungirira kusinganyatsotombobvumidzwe. Kana mutsipa wave kurwadza, musoro uchitema, chimbofema, chimbofamba-famba, enda kuchimbuzi. Zvitatamudze uye nekufunga zvine chinangwa muupenyu.
mubatsiri wangu aindiudza kuti kupera kwemakore ese aya nekuziva kwandingaite izvi, akati mangwanani ega ega ndinomuka ndonzwa mafungiro ekuti wakaneta. Uye akati dai ndasingazive zvakanaka zvinhu zvaitevera muromo wangu ndezvekuti ndakaneta. Uye akati ndinotarisa nguva ndoverenga ndararama hour 8 saka ndina chikonzero chonge ndakaneta. Munoziva muvengi anogoda kuisa zvinhu zvisina kukwana mupfungwa dzedu. Uye chimwe chinhu chamuchaona chichitenderera mumisoro yenyu pano neapo, kusvika madzidza kuzviona morega kuzvisiya zvakadai, handisi kukwanisa kuita izvi. Izvi zvakanyanyooma. Handisi tombokwanisa kuramba ndinewe pana kachinguva kadiki. Tinofanira kufunga kuti ndinokwanisa kuita chero zvandinoda kuburikidza naKristu anova simba rangu. Munoziva chimwe chinhu chingapedza simba renyu kufunga zvinhu zvisina kukwana nguva dzose. Uye zvakanaka kufunga zvinhu zvakanaka zvakapfuura, asi hazvina kunaka kufunga zvinhu zvakaipa zvakapfuura. Munoziva kuti dai ndandichida uye ndiri kukuudzai chokwadi ndaigona kuita izvi, handizvirege ndichienda ikoko. Ndinokwanisa kuenda kunogara pamwe ndonogara 10 maminutes ndichirota ndakamuka. Munoziva unogona kutorota wakamuka. Kurota wakamuka zvimwe zvezvinhu zvakashata baba vangu zvavakandiita pavandibata chibharo. Munoziva ndokuudza kuti ndokwanisa kuwedzera kutsamwa. Hazviitike kakawanda, asi apo neapo ndinoona pfungwa dzangu dzichienda dzichidzokera kuya. Ndinorangarira ruvengo rwangu makore ese andaimuvenga neukakatanwa hwakange huri muupenyu hwangu. Nekuda kweizvozvo nemavengero andakaita vamwe vanhu vane upenyu hwakanaka. Asi ndakangwara kupfuura izvo. Vangani venyu vakazongwara kubva pavakaita Mwari muupenyu hwavo. Handina nguva kana simba rekuti ndivenge mumwe munhu. Zvinotora simba rakawandisa kuti nditsamwe ndimbovava ndozoedza kudzikama. Uye handisisina simba rekutambisa zvekare. Ndoda kurichengetedza ndiite zvandakadana naMwari kuti ndiite. Handei neshoko. Iye munozivei, tinogara pasi toshura dai tisina izvo. Toshuva dai vanhu vakatibata zvakanaka. Mirai ndikuudzei chokwadi chinorwadza. Handidi kukurwadzisai, asi nyika haisi kuzomboshanduka. Inogona kutowedzera. Nekuti kana tichitenda kuti Jesu achadzoka, zvatinoita kuverenga bhuku rekupedzisira tione zvichaitika paachadzoka. Amen. Handisi kuti tisaita chidimbu chedu mukuedza kugadzirisa zvese zvakaipa. Ndinofunga kuti tinenge takadzivirira patinoita zvatinofanira kuita, asi hatifanire kunetsikana nazvo nguva dzose. Uye ndakaramba nchida upenyu hwangu chinje, vana vangu vashanduke. Uye ndaida kuti Dave ashanduke nekuda kuti zvinhu zvese zvichinje. Kumagumo ndakazofunga kuti munozivei, ndofunga kuti regai ini ndishanduke. Handei, iro ndiro shoko rakanakisa ramakambonzwa. Ndakafunga kuti ndishandure nzira yandoona nayo zvinhu. Ndinokwanisa kuita chero zvandinoda kuita kuburikidza muna Kristu, uye ndinozviita nemufaro nekuti Kristu mupenyu mandiri uye anondida. Uye musati handikwanise kuita izvi zvakandiwandira nekuti Mwari vanoti handirege zvasingakwanise shuya kwauri. Asi nekuedzwa kwese ndakatogadzira nzira yekuti ubude nayo. Mirai ndikuudzei, pese pame musingachazvikwanise Mwari vachakuburitsai. VaFiripo 3:12-14 ngatinyatsotarisai mashoko aya. Munoziva Pauro akanga achitaura nezvokukura pamweya nekuenda pedyo nekunaka muna Kristu. Handizivei, ini ndinoda kuva zvese Mwari zvaanoda kuti ndive. Ndinoti ndinongoda kuva nezuva randingori munhu akanaka zuva rose.
Vangani venyu vanoda kuva nezuva ramusingafunge zvakaipa, ramusingaite hasha kana kuita zvakaipa zvaro, ramunongoti nhasi ndakatozvibata hangu, nhasi zuva rakanaka, mungadere kuita zuva rakadaro? Ndinofunga kuti zvinofanira kutove kuda kwedu, asi ndinofunga kuti hatifanire kugumbuka nekushungurudzika kana zvinhu zvikasafamba sekudaro. Handei naro. Dai ndakukwanisa kuva munhu akanaka mazvose ndaisazoda Jesu kana newewo. Saka Pauro akati hakusi kuti ndakatowana kare izvi kana kuti ndava munhu azere paururami, asi ndongoramba ndichivavarira kuti ndiwane mubayiro iwoyo nokuti munzi Kristu Jesu akandiita wake. Handingafungisise kufungisisa zvinhu zvemupfungwa. Handingati mubayiro iwowo ndakatowana kare, asi chinhu chimwe chete chandinoita. Vangani venyu vari kuona chinhu chimwe chandinoita. Izvi zvakakosha kwazvo. Pauro ari kutaura achiti kangamwa zvakasara kumashure. Kangamwa zvakasara kumashure. Oramba uchienda kumberi kuzvinhu zviri kumberi. Ndinoramba ndichienda mberi kuti ndiwane mubayiro uyo Mwari naKristu wavari kutidedzera kudenga. Izvi ndizvo Pauro zvaaiziva. Pauro aiziva kuti kufunga nezvokukanganisa, kuti akaswera nhasi achifunga nezvakakanganisa kare, zvinotomukanganisa kuita zviri nani nhasi kupfuura zvaakaita nezuro. Munoziva kuti nei? Nekuti kuzvishora nekuzvishoropodza kunopedza simba, zvinoba simba redu. Munhu mumwe chete ari kuruboshwe azvibata. Zvino Joyce Meyer akataura izvi. Upenyu hwako hungaenderere mberi kana pfungwa dzako dzichienda kumashure. Amen. Ndozvandingatonyora paFacebook. Zvisinei kuti tine zvivi zvekare, zvisinei kuti tine zvivi zvisingatomboite, Mwari vari kuti manheru ano ndichakubatsira uye ndine upenyu hwakanaka hwandakakurongera. Mandinzwa here? Ngatitarise Isaiah 43 kwakanguva. Ndima yekutanga nechipiri. Aya angori kanakisa. Rangarai kuti nyangwe nezvivi zvakare, apa panotanga pachiti kunyangwe nekushorwa kwezvivi zvevanhu veIsraeri. Zvinonzi natenzi, uyo akakusika o Israeri, rega zvako kutya nokuti ndakakununura. Kunyangwe nezvivi zvako zvekare, rega zvako kugara uchitya nokuti ndakakununura. Ndakakununura, ndikakubhadharira, ndikakudaidza nezita rangu, uri wangu. Kunyangwe nezvivi zvako zvekare, pauchapfuura nemumvura ndichave newe, pauchapfuura nepakati pemvura ndichave newe, nepaunopfuura nepamoto hautsve kana kupiswa, hapana kana moto pauchakubata, ndichakuchengetedza. Kunyangwe nezvivi zvako zvekare, ndichakuchengetedza ndokubudisa mune zvese zvichauya kuzokukwadza. Munoziva kuva muKristu ndicho chinhu chakanakisa. Ndinoti ichi ndicho chinhu chakanakisa. Munoziva tose tinogona kudzora mafungiro edu kana tikatenda. Tosiya Mweya Mutsvene uchishanda nesu uchitidzidzisa kuti zviite. Unofanira kuva nechinangwa mukufunga kwedu tichidzinga zvisakarurama nekutaura chokwadi chaMwari kuitira isu mazuva ano. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.